vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, please ndinokumbirawo kuti muge muchiviga chitupa changu kana kurasira mubhini. Inini ndiri a single mother ane makore 38 years now, asi ndinoda kureurura nyaya yangu. Ndaigara kumusha nehama yababa vangu because vainge vaine mari, isu taitambura. Saka ndaiendeswa kuchikoro nemwana wehama yababa vangu, handichataure kuti ndiani. So ndakazoti ndava muform 2 ndokubva mwana ndazonyengerwa kuroorwa ndichibva ndatotizira, asi ndanoroorwa handina kuzogara nemurume wacho because he was too old for me, but ndakatoita mwana naye, but nhumbu yacho ndaida kuibvisa. Ndikazoreverwa kuti ndiri kuda kubvisa nhumbu iya, so ndazobva pamurume uyu ndakazoenda kunze kwenyika. Asi ndiriko ndakazoita mimba dzakasvika kuita 2, but yechi3 yakazongobva yega. Chandaiitira izvi, ndainge ndichida kupedza nhamo yekumba kwedu, saka ndaiti ndikaita mwana handaikwanisa kuzoshanda. So ndakazoti ndadzokera kuZim ndichibva kunyika ikoko ndikanoita imwe mimba yerimwe dhara rainge riine mari, but yii mukoma rainge riri hure redhara rainge richingoda vana vadiki. Ndakazoenda kune mumwe murume aishandawo muhurumende, aiziva kubvisa nhumbu zviri smart. Dhara riya rikatanga kupopota kuti ndabvisirei nhumbu, but zvese izvi ndaiitira kusapota family yangu apo. So ndakazoita futi yechi5 ndaenda kumhiri kwemakungwa kunova kuri iko kwandiri pari zvino. Saka yainge isiri yeboyfriend yangu, yainge iri yeumwe mukomana ainge akarara achindishandurudza usiku hwose. Apa boyfriend ndokubva ndainyepera kuti ndava nenhumbu yako. Akati todii? Ndikati inini handiidi, ndikanobviswa futi kuchipatara. Saka ndinokumbirawo kuti Mwari vandiregerere nezvose zvandakaita, kubvisa nhumbu kwese, plus ndava kudanana nemurungu, so ndava kuda kumuzvarira. Saka also ndaakutya kuti zvimwe icharamba kubata. Handichat tauri nyika yandiri hangu, but ndiri kuno kukumhiri kuno. Ndiyo nyaya yangu, muzongondigadzirisira nyaya iyi pandinenge ndaresva nhamba dzangu, musapa vanhu zvachose. Saka Mwari ngavandiregererewo panhumbu 5 dzandakabvisa. Ndokureururawo kwangu. I hope I will be able to have another baby, even 1 zvake, oita 2, asi mufamily mangu havazvizivi zvose izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndikuda kukuudzaiwo izvo zvandakaita. So ndainge ndichishanda pane rimwe prazi, but iko zvino zvangu ndava kugara mulocation. Panguva yacho iyoyo pandainge ndichishanda paprazi ipapo, ndini ndainge ndichita kunge foromani, but murungu wacho ipapo ainge akati panapa hapana foromani, ndinozviitira uforomani ndega. But aiti pose paya paya paanenge achida vanhu vebasa aibva azoudza inini. Saka pane pamwe paakazoti ndava kuda vanhu vanenge vachishanda vari mapermanent. So ndakabva ndazotsvaka vanhu, ndokubva vazoya vakabva vazotanga kugara pakomboni. Saka pakomboni apa painge pachingogara ini nemurume wangu neumwewo mudhara ainge achidriva tractor. Saka takabva tazotanga kugara takawanda. Mukoma mazuvawo ekutanga vanhu vainge vachindirespekta sezvo vainge vachiziva kuti ndini ndainge ndakaita kuti vange vachipindawo pabasa, but munhu mutema munongomuziva kuti iye anozokanganwa. Saka vanhu ava mukoma vakabva vazotanga kundijairira, vava kutanga kundiona sekunge ndainge ndisitombori chinhu. Saka pane umwe manje uyo ainge achinyanyisa kutaurisa. So mukuzonotukana mukoma mushure mekunge atanga kuita makuhwa, achitaura zvakaipa, achishatisa zita rangu. Saka ndakabva ndazonetsana naye, takatongonetsana tiri kubasa. Ndokubva ndamubvunza kuti asi nhai vasikana, ko wai muchindinyeya, wai muchisvibisa zita rangu zvakadaro? Kubva zvandakatanga kupinza vanhu pano pabasa, pano paprazi, pane wandakambobhadharisa mari he
here. Uya mukoma ainge akatonditagetawo ndokubva atanga kupopota. Mukoma akandishauta ende zveshuwa zvimwe zvacho zvaainge achitaura zvainge zviri zvechokwadi. Nemurume wangu tainge takashandapo papurazi ipapo for a very long time, because kubva zvatainge takauyawo muno mujoni kuma 2008 tainge takangosvikawo papurazi ipapo nekuti kungotanga kushandawo papurazi ipapo. Akabva ati kubva zvamakatanga kushanda pano papurazi mumbori neiko imbwa imi, because vanhu vazhinji vainge vachingozviziva kuti kumushawo tainge tisati tavaka, because tainge tiine humwe urongwa hwedu hwatainge tiinawo. Ndakashurwa mukoma, ndakatukwa kuzosvika ava kutondiudza chihure chemurume wangu. Ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira ndikabva ndati zvakanaka, ndokubva ndanyarara. Saka iye mumwoyo make akabva atozviudza kuti ainge ahwina, ndokubva atotanga kutoseka paya achitowedzera kutondibaya panyama nete. Handina hangu kuda kumborwidzana naye, because inini ndakabva ndaziva kuti simba rangu riri pai. Ndikabva ndati sehove simba rangu riri mumvura, tichabatana chete. Zvino ndakazoti ndadzokera kumusha ndokubva ndanogara pasi nevamwe vatete vangu. Ndikabva ndati kune imwe imbwa iri kuSouth Africa uko iri kuda kundijairira. Ndikabva ndavaudza zvose izvo zvakaitika pandainge ndichiri kuSouth Africa. Mukoma vatete vakabva vati haisi kana nyaya iyo, mwana wehanzvadzi yangu uyu ndiye munhu watikuda kuti tinge tichipedzera. Saka vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita rake. Ndakati ndanyora zita rake paya, mukoma ndokubva atazopinda musango. Tainge tiine madota, ndokubva tazosvika pamuhacha. Takati tasvika paya, handikwanisi angu kuti ndinge ndichikuudzai kuti takazopira sei pamuhacha. Ndokubva tatanga kuita mhiko dzedu. Vainge vaine bakatwa, ndokubva vazotora bepa riya iro randainge ndakanyora zita rake uye nezita remurume wake. Chekutanga ndakati ndainge ndichida kuti imba yake inge ichizoparara. Kana imba yake yaparara, ndainge ndichida kuti iye ange achizotambudzika. Uye zvekare sezvo ainge akandituka achiti isu vamwe hatitomborina kana 2 years kubva zvatakatanga kushanda panapa papurazi, but kana mukasvika kudzimba dzedu kumusha uko munotoona kutoti titori vanhu vari well developed kudarika imi matova nemakore zvichoni zvemuno mujoni. Ndikabva ndati ndainge ndichida kuti dzimba dzose idzodzo dzaainge akandivhairira nadzo dzinge dzichiparara, uye zvekare ndaida kuti vana vake vose vange vachizopera kufa. So mukoma ndakabva ndazonzi navatete ndaifanira kuti tinge ndichizotora dota riya ravainge vakaisa muhari, ndokubva ndatanga kumwaya apo pavainge vabayirira bepa riya pamuhacha nebakatwa riya. Ndokubva ndamwaya ndikamwaya ndokubva tadzokera zvedu kumba. Kandakazoti ndadzoka kunoko kujoni, then nguva yekunaya yakazoti yasvika, ndopatakabva tazongonzwa zvichinzi imba yake iyo yaainge achivhaira nayo hanzi yainge yakadhirika. Saka mukunodhirika kwayakaita pane umwe mwana wake uyo akazokuvara. Mwana wacho uyu mukoma akagara muchipatara for a very long time. Iye akatombodzokera kumusha, I think akatombogara kuZim for nearly 3 months agere muchipatara nemwana wake kudzamara manje vazodzoka kubasa zvekare. But kubva ipapo mukoma upenyu hwavo hwainge hwaita kuvahomera, apa ainge onetsana sei nemurume, kuzonosvika murume achizongomudhamba, ende murume akatongomutiza neumwe mukadzi uyo ainge achitoshandawo papurazi. Ndokubva vatotanga kutogara kune rimwe location, nanhasi uno vachigere vose uye vakazotozvara vose mwana wavo. Saka ndizvowo zvandakaita. Mukadzi uyu akazosvikawo pakudzingwa papurazi paya, tikabva tazonzwa zvichinzi akaenda kuPretoria uko. Hamene kuti achiri mupenyu here kana kuti, but ndoka kumugadzirawo kandakamuita mukadzi uyu. Saka ndinodawo kungoti ndinge ndichingopawo yambiro kuti zvatiri mujoni muno munofanira kuziva kuti tiri musango, but umwe neumwe ane kwaanobva, ende hauzivi kuti uyo waunenge uchinetsana naye kwaanobva kunei. Saka musazoti kana mapinzwa mabasa mobva matanga kushainira avo vanenge vakakunzwirai tsitsi vakakupinzai mabasa. Uye zvekare usati kana paya wava kuona sekunge iwe wabudirira wobva watanga kuvhairirawo vamwe vaunenge wakawana vachingoshanda pakambani paunenge wava kushanda. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei pakaipa. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi zvatiri mumasango, ziva kuti umwe neumwe ane
kwaanobva, ende hauzivi kuti kwaanobva ikoko kunoitwa zvekubata hanzi hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi tinofanira kuziva kuti umwe noumwe ane kwaanobva, even though takasangana muno mumasango. Saka mukuzonoshainirana umu unofanira kuti unge uchizoziva kuti umwe noumwe zvaane kwaanobva. Iwewe hauzivi kuti kwaanobva ikoko kunei. Hei, pakaipa dzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukoma zvaizvezvi munhu ane mari ndiye anotonga, like izvezvi. So tichitori neconfusion. Takaenda kumusha tiri inini, murume wangu navana tete nevakwasha nekuda kweizvo zvatainge tichisangana nazvo. Saka pane umwe mukwasha uyo ainge akatorawo mamwe mafoni numbers eimwe n'anga pano paYouTube, ndokubva azotaura nayo n'anga iyaya, then akabva azoti taifanira kuti tinge tichizoya kudare, but mari dzainge dzichidiwapo dzainge dzakawanda. Mukoma takabhajeta mari iya kusvika yakwana, but tiri kunoku kujoni tainge tichitofamba tichitoendawo maprofita akasiyana-siyana. Nyaya yatainge tichingoudzwa yainge ingori imwe cheteyo yekungoti vatezvara vangu ivo vakaromba. So izvi zvainge zvichiti affecta mumba, because murume dzimwe nguva anotomboita dambudziko rekutoti anenge asingatombokwanisi kukufadza pabonde, uye zvekare iye anoti anowanzokurota umwe mukadzi akaita wechirungu achitoita bonde nemukadzi uya. Saka that is the same thing, but inini personally ndinotovarota baba vachitoya kwandiri vobva vandimanikidza kuita bonde. So mukoma takabva tazoti sezvo tafamba mumaprofita akasiyana-siyana, then tichingoudzwa kuti ivo baba ndo vakabata-bata, ngatimbozamei kuti tinge tichitaura nen'anga iyi yakataurwa nayo nemukwasha. Ndo patakabva tazoenda kumusha. Saka n'anga iyi yainge yakati taifanira kuti tinge tichisvikira kumba kwayo, straight kumba kwayo. Zuva rekutanga mukoma patakasvika paya ndokubva tatobatsirwa, uye zvekare n'anga iyaya yakabva yatotiratidza pagirazi kuti ivo vatezvara ava ndo vakaromba. Zvikabva zvazonzi mangwana acho taifanira kuti tinge tichinyatsopinzwa mumatare manje eserious, zvichinzi painge pachida kuitwa go back to sender kuitira kuti ivo baba vange vachizoya voga. Mangwana acho mukoma takatomukawo tiine mufaro tichitotiwo at least matambudziko edu apera. Apa vatezvara vangu vane imwe mari yemuwando, but ivo vanongobatsira vanhu vavasina kana ukama navo, but vana vavo vachitambudzika. Mukoma dai kwanga kuri kunzi mari ina vatezvara vangu dai yainge iri mari yakachena, ini kana kujoni handaimbouya, because vane mabhazi vane magonyeti, but ikoko kumabhazi kunongoshanda vatorwa, zvekare nekumatraki kunongoshanda vatorwa. Apa vanotongogara kwavo voga, ende semurume wangu vakatomuitira peace order, vakati handidi kana kukuona, hausi mwana wangu. So mangwana acho mukoma takatomuka takafara paya tichitoti zvedu saka mangwana acho takamuka tiine mufaro tichiti zambuko, tasvikawo pane zambuko redu, but mukoma takabva tangotanga kungoignowewa. Tichiignowewa takambotanga takarelaxa tichiti tichazongonzwawo tava kunzi chiuyai mudare, but mukoma vanhu vakasvika pakupera, vamwe vainge uya kumashure kwedu vachitodanwa vachitoenda mumatare, zvinhu zvavo zvichitoita vachienda. Kudzamara vamwe vatete vazobvunza mukoma, vakati vabvunza vakadirwa imwe rafu, zvikabva zvanzi handiti ndati garai apa here, ndati garai ndichakubatsirai. Mukoma dzakazoti dzava kuma 5 ndo patakabva tazoona ivo vatezvara vangu vachisvika nemabodyguard avo. Vakasvika mukoma vakangotitarisa kudai, ndokubva vatopindawo mumatare, ndokubva vatobuda. Mukoma kuti mumatare imomo makataurwa kunzi kudii, nanhasi uno titori neconfusion. Zvadaro murume wangu akabva atsamwa, ndokubva ati baba tikufanira kuti tinge tichivatevera. Saka tikabva tazobva paya n'anga iye yakabva yati imi mukangogara mabuda gedhi rangu, zivai kuti tava kutotangidza zvekare dare renyu, but tainge tatsamwa kuti shuwa munhu angati ignore kubva makuseni kusvika now past 4 ndokubva tabuda tikabva tavatevera baba. Zvino takazoti tavatevera baba tichingosvika
pamba, then murume wangu akabva abatwa nemabodyguards ababa ndokubva atanga kurohwa mukoma, akarohwa. Ende nanhasi uno zvinondirwadza kuti baba vakarova murume wangu mushure mekunge tavabata kuti ivo vakaromba, because nganga iyaiya yakatotirakidza mugirazi zvose izvo zvinoitwa nababa. Ivo baba vane zvimwe zvakaita kunge zvidhoriso zviviri, chimwe chechikadzi chimwe chechirume, saka ndo zvavanoshandisa izvozvo paurombwa hwavo. Saka hatichaziviwo kuti tingabatsirikana sei. Takazoti tadzokera zvekare kumba kwen'anga iyaiya, then ikabva yazoti ini handichakwanisi kuti ndingoramba ndichienderera mberi nedare renyu, handiti makaramwa mushure mekunge ndakuudzai kuti musabva panapa, ndokubva imimi mafungidzira kuti makangwara mukabva maenda, saka handichakwanisi kubatsirana nemi apa. Mari mukoma, mari yakatoenda. Pari zvino ndava kuona kuti kana usina mari unenge usitomborikana chinhu zvachose. Apa maproblems edu kubva zvatakabva kuzimu, takatoita sekunge patakaenda kuzimu takatodira petrol mumoto. Hatiziviwo kuti tingabatsirikana sei semhuri. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi mukoma ininiwo pandakatizira ndakabva ndangobuda chimwe chainge chakaita chiruva kusikarudzi kwangu uku, zvekare neuko kwandinoita nako dhodho kwainge kuine chimwe chainge chakaita chiruva chiri chewhite. Strange things do happen in this world. Hey, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo